hanzi nyurura chito chiri muchirevo, mudzi wechito, rebese yechito, zita rerebese. Saka kana kuanza this was item G adidika. Chekutanga pari kudiwa chito adidika. Echipi akapfunyura adidika. Akapfunyura. Page 2 pari kudiwa mudzi wechito ndouvi. Tikumutora kubva pachito chedu adidika. Saka ndiani? Saka unofanira kuziva kuti kumberi kwemudzi wechito ndokwachito kumudzi wechito toisa madheri adika. Item 3 pari kudiwa rebeso andidika. Unuri andidi. Right. Item 4 zita rerebeso yatapa unuri andidika. Right. Irebeso yechi rebeso yebhubhuro andidika. Ndizvoka. Right. Then the last person. This was item E. Item E. Anosekerera chaizvo nerudo. Anosekerera chaizvo nerudo. Natekutanga pari kudiwa chito andidika. Nechipi? Anosekerera. Page 2 pari kudiwa chito ndiani? Sekerera. Item 3 pari kudiwa rebese chito ndiani? Erere anditi. Like item 4 zita rerebese. Rebese yemherevese anditi. Yemherevese. Chete. Those are 9 words. Fine. Then another question.